Dokachere vana madwe tauya nonhaudzo manhokodzo zuva rogumi nosere mwedzi uno wazvita kwedu nokwamutoko mvura iri kunetsa zviri kuenderera mberi. Vanhu vari kutoita mazuva akawanda pasundo varibe mvura mumapombi kureketa kuno kwai dhamu ronyadire ribe kana mvura svino yati yaringisika imomo, asi mvura munyika iri kuramba ichindonaya. Henoti kweduno iri kuita kunzvenga chere kana kuti zviri kugodini. Toramba tichindokumbira yawe kuti vagotipawo mvura yakawanda. Chiya chiumbiwa chambuya nehanda chakange chagadzirwa kwai chanzi nomutungamiri wenyika ndichoba wari kuchidaba, wati ichi nhadziyo pokare kunadzirisa kuisa mbuya nehanda zvaanga ari chaizvo. Izvi zvakamboreketiwa nevanhu vaise wakange wachiona wachiti ichi ndichoba chambuya nehanda, asi vamwe vanotsigira hurumende wakabva wati manyepo ndicho. Kwai mutongi agopa bhero kuna Abdul pavhagororo ari kutsvakiwa nemapurisa. Kwai mapurisa nyasi anga ari mubishi kumutsvaka, vari kuda kumusunga peno kana kuti vari kuda kumubvunzurudza kuti sei akagopa Abdul bhero. Ari kutsvakiwa, havaribe kumuboya nyasi. Tichagomupa zvizere kana vagomuboya kuti vanenge vari kumudini. Utongi hwaMunangagwa huri kuramba huchindoenda kumawere. Iwo waMunangagwa pawakatora masimba kuna vaMugabe wakati vachagoita tusvinu kudarika twaitiwa naMugabe. Asi kureketa kwanyasi vanhu vanopfuura 600 wamboendesiwa pamberi pematare wedzimhosva wachinziwa vari kupomewa mhosva yokumhura waMunangagwa. Idi zviribe kana chizvinu zviri kuitika zvii. Kwaita njodzi yochitima mumhera moburawayo yauraya vanhu vairi ikakuwadza vanhu umwe. Kwai vanhu vairi wapfawo ndoku NRZ kambani yozvitimayo. Watiwo wareketa wati zvakonzerwa nomvura yakanaya ikasiya jecha riri panjanji dzozvitimazvo. Zvitimazvo zvanga zvino marasha. Munyaya ingangofadza vazhinji kwaiva Muturi Ncube watangisa pokare kuchiburitsa zvibvumirano zvavakanyorerana nonyika dzakasiyana-siyana pawakapiwa mari sonyika. Zvibvumirano zviyi kwai zvanzi zvichabuditsiwa mbichana asi zviri kutanga kuburitsiwa. Tichagoti kana zvaburitsiwa tigokunyepai kuti zvii zvakaisiwapo zvavakanyorerana pasizvo. Kambani yoDairy Board kwai iri kuda kugotenga kambani yoDen Dairy. Izvi zviribe kana mubodzi atazvireketa kuzvibvunza, asi woDairy Board wanyora tsamba wachiti vanhu vari kuda kutenga zvikamu zvokambani iyi wagare wakaziva kuti ndo zviri kuitika. Kuno wasikana wairi wabva nawo kuchivhu avo wanzi nyasi wagohwinisiwa kuti waende kotamba tsoro yechirungu kunyika yoGreece. Kwai tsoro yechirungu iyi inenge iri pamutambo uri kutambiwawo nyika dzopasi rese. Tinoramba tichivashuvira tusvinu wangu vari kutambira vari kuBotswana uko wakaenda zuva rogumi-4 kotamba ikweyo. Pamberi nawo wanawa. Turinge hedu dzopasi rese. Kwai nyika yeRwanda ichatanga kugadzira makumbo vanhu vanenge vakapachurwa makumbo pachikoro chodzidzo yepamusoro chopaRwanda ikoko. Kwai umba yavakagadzira yekunhadzira makumbo iri mari yakanhadziwa nemari inoita $400 ozviuru okuAmerica. Kwai mutungamiri weEthiopia agoti pane mari yokuAmerica inoita $200 iri kufanira kugopuwa munhu somubayiro kana paita anenge agowapa umboo hwokuti wakuru wokutungamira Tigray wari kupi. Izvi zvinotorwadza nokuti ari kutoenderera mberi nokusikinya tukono tokuda kuuraya vanhu tu. Kwai nyika yeBrazil ichagona ita ndiyo nyika yekutanga kuti imanikidze vanhu vese gotora mushonga wokunzi wokudzivirira dzihwamupengo uyu. Kwai nomutungamiri wenyika akarwadziwa fani apo watongiwo dare redzimhosva guruguru munyikamo wakagoti vari kugofanira kubvumira hurumende kumumanikidza vanhu kuti vaite zvokutora
mushongayo. Iye mutungamiriri wenyika iyo ari kuzvida bazvo kutora mushongazvo. Munyaya iri kufadza nyasi pabuditsiwa wapwere vanosvika 340 owakomana wangu wakapambiwa nowapanduki weBoko Haram kuNigeria. Vanhu ava vabenudziwa zviri bezvazivikanwa kuti wakawapambawo wapuwa mari chere kana kuti wapuwei nohurumende kuti wabenudze. Toramba tichindotenda kubenuka kwawoko. Tiri pamufaro iwoyo mabi yangu, togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.